pazvese Ferrari Segua yaita vagofara vanga vakasuwa pazvese murume wangu atichimomba chekuseri everyday asakuudza chiwadira anoda kunyemera kwanisa kuchita chitamama wangu but wena kanezula nditipezeza nditakazinda kuAmerica unongoita nyama aiwa kuAmerica takaenda but chinonzi murume chinhu chakangokosha aiwe kosha unoisa kutochita maofisi zinese munhu unotochita naso wakandibata ndinozoita sei aiwa hambokubata asi anoda kunyemera ipapo ndopachika zoti nhasi kana uzapateni vanga pana munhu andikapateni nhasi kumba kwako aiwa nhasi murume wangu ari kuya saka zvitomboiti kuti ndive kumba kwako satodi toenda pateni pako kai andachazosvika teni zvazvangodhakwa sha sadaro ndichanhasi chete sha but iwo zvandaundiitisa soka everyday ndienda kugara ndichikoiwe anofembera muprofiti here ngatingoenda pateni vachiona ezvakaita panaka iwe akasa makamera here asawaswa makamera vanhu vanoona kavaswa CCTV here oh yeah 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 oh yeah yeah oh na kwa ile kuka sasa kile nasi ni mmoja kwa squad sana sport shara ini rasta wakandradza baba hii chaunkwadzisa aiwa handikani kumba kwakudenda kwangu aiwa kwamutori bhogosi iye nhasi hako asati auya akaenda UK sure serious namba kwangu aiwa handikani nyama tichiraunditisa ayo zvisamangwana aiwa ndowachitanga ndowachitanga ndei kuri safe asati auya sure serious kana toyanonifonera apa hana zvinofona chikoti hana asi aiwa kusachi aiwa barika muenda kuti chama zvinenge zviri koto anofanira yedza oh Jehovah we mweya unoira oh Jehovah we mweya unoira uchida nakatadza mweya unoira uchida nakatadza